Nungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Ndaisa zvanza zvanguka mwana womera shumba. Nhasi unogedza nditange nekumhoresa vana mukanya mahome makadini. Toenda kuvaira nzou. Ndaona panapa varipo zvakare vakati wandei. Avaira shumba kanhinga kumhoresei. Tisu vacho vari kutaura saka hapana chikonzero chekunge ndichikumhoresai. Mitupo yese yandisina kumhoresa makadini ndaisa zvanza zvangu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi unoka tiri munzvimbo yemutoko padyo neGurure Shops, Gurure Primary School, Gurure Clinic. Nzvimbo yemutoko kuya kwandakambokupai nhau yekupera kwemakomo matombo achitorwa nemaChina. Ndiko chaiko kwatiri. Nhasi uno hatina kufambira nhau yematombo, tafambira kanhau yemhepo. Ndofunga mhepo dziri kubata vanhu dzakawandisa, inova clear evidence yekuti vanhu hatisi kugara zvakanaka, tiri kuurayana, vanhu tiri kuita mhondi, vanhu hatina moyo. Ukambozvibvunza kuti ko dai ndirini wainzwa sei, ndo nhau yatafambira kuno muzuva ranhasi. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another. Mhuri yeZimbabwe, tisati tanga chirongwa chedu chezuva ranhasi, ndoda kukuzivisai kuti nhasi ndo birthday rangu. Makeke tumirai, zvese zvinonaka. Kana iwo makwati, mari zvayo ngaiuye. Aiwa, takamirira. Ndibatsireiwo kufara muzuva ranhasi. Toti independence nezuro, ini ndichibva ndazvarwawo zuva ranhasi. Hazvidadise here mhuri yeZimbabwe? Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nhasi rarimwe zuva. Inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Hapana, ndauza magoro. Ngabaya nonzwa.
mando kulukula ini kamba taurwapo mochita aiwa kaza kutuko ezitale kasitangire amwe zikule chitoro chitiwo chakaitika kuimba bwani usha wakataza wana wangu wakataza ushamsha yenyu ndo kwakaitika hivi taunganira Bata kang kan. Ada udah. Ini betul. Mana bisa bicara masuk? Anu datang bicara masuk, mungkin yang nggak tidak. ndakwazia hakuna mwecha andidanira kana kuti andigamuchira kwamuri tikamunozosunguma uko ndikakufamba asi ndokandawo mazwi maviri matatu ndikakukwazisaika zvidawo ndetsika zvinosiyana asi pangadai paine uchemberi uyewo nemvura nedonho ndikamuchira zvizoka ndidzo tsika dzedu saka ndinoreva kana kukurukura kuti imwe nguva uziva mbuya udini chiregedze kunyanya kuita mashure zvakanyanyisa asi zvakada ndakabata pfumu nekuti ndiri mutongi vamwe vatongi vematenga vakararama uchinyakare vanotsigira kuti abayiwa ngaaripi zvino zvakadaro handisi kuda ruzha kana gakava kuti nhau yangu igone kutambirwa nevakuru vari mberi kwangu. Handina unongedzwa ndichaita asi ndichasi ndakabata pfumo kuti ndigone kuenzanisa nhaka nendari miriro rakaita. Dambudziko mamiriro arinoita iye mabi angu apweri vaira soko ndiri mukanya iko asi makadai pakaoneka pwere inotsakatika unosikudzawo musoro kuona kuti kochii zvakafamba nepapi zvirevo kuti isu tiri mumhepo tinogamuchira anenge akanganiswa nekuti hakuna anobayiwa kana anoponzwa anoenda kudzita rake.
anobatwa nevatongi kuti agopuwa simba rekuti nhaka kana kuti vanhu chienzaniswa. Asi chinenge chiripo ndechekuti kudzungaira kuripo nhasi kwandiri kutarisisa mamuri. Handina mumwe chete ari pano wandiri kuona akasununguka pamaringe nechiraramo kana pamaringe neupenyu. Ndiri kuona kana kubereka kwenyu chaiko kudzivaira matambudziko akakurisa. Ndoziva kuti mukuru asiye hanzi padare. Asi handikanda nenhau dzekunangana kwete. Handisitomboda kana kutukana kana kushorana. Chandoda kuita nekuti chiri kuitika ndechekuti mukutambura kwamuri kuita munovavarira kuti mugone kutsvaga anotumbura nanosvina honye kuti abaya. Mumwe nemumwe akatanga achizvimiririra kuti apesaire aenda anonzwawo nemhuri yake kuti kochiiko chano chemavana nekuti mishando chaiyo paringe nedzimba chaidzo pange china vanakomana hunyu chaiwo hapana. Saka angori matambudziko ega wakazokwa zvakavambira nezvokwa zvakatangira. Mukati meonhekero dzenyu imi vamungasvikewo kune vanonuri chaivo kana vangati tinonzwa denga vanokupai mhike nekundiso. Asi nengere mhosva kuti munenge muchipara kana imi muchifanira kugadzirisa chinhu chinofanira kuripwa imi motsipika. Munogona kutonongedzwa sevanhu vakaroa kuti munofanira kugadzirisa nhau imwe chete chimwere kune zvimwe zviri kumashure netsigiro. Asi vazhinji tsigiro ipapo ndedzemafenzi sendiri pano auya nemhuri yarwara kana yadzimbikana chidanani. Asi chidani yandiri kukurevedzai yayo kuti yakutotsikirira mweya unofanira kunge uchigadzirisa. Saka namuona mhepo ichiuya ichizotsetsenura kana kuti yotongedza zvinenge zvireva kuti uyu anogona kuti inini regai nditikaire. Asi paanotikaira pacho semunhu anenge achida kununurwa azoziva kuti paaenda achinonunurirwa pacho amununurira wacho akachenera kunzi haana. Saka mweya uyu wakatsipikwa. Mweya uyu une mwere dzawakatora. Mweya uyu kutungamidza vakaparara nenzira imwe yekuparadzwa nemweya uyu. Zvainoita mhepo ino zvekuti ikaenda ikanosvika ikasvikomonya ikataura mukarega kuteerana kunzwa inobva yatora mumwe wenyu yobva yapanira pasi. Iye ndiye achadzoswa mumusha. Saka kana imi mawanda kuti mutaure nezvayo ichitaura inotaurisa wayo yakamonya obva ataura chizezu chirudzi chenyu chamunotaura imi. Iyo inenge yakawanda kuseri. Saka ukoyoyi pamusoro pazvo pakutsipika apa ndipekuda kubatsirwa imi kwamune muchienda moti aiwa takundiswa. Mati takundiswa uyu mamutsipika ka. Saka ndaida vanopupura vega kuti aiwa takambonangana ipapo tikanangana ipapo. Nokuti andinoitisa ndechekuti ini kandopa mweya simba ndinobatisa pfuta. Asi toita anonzi mabvuma mhosva. Kuti mhosva tabvuma asi takubatisa pfuta dzikuti tigone kupa mhepo simba kuti igone kuzviratidza pane mapfupa ayo nekuzviratidza mukati memusha wayo. Mabvuma mhosva achaita kuti imi mumwe nemumwe musunungurwe. Chinenge chataurwa nechinenge chida kunoripwa chowanikwa chichivapo mwaka nenguva zvichikwanira raramo neupenyu zvotosununguka. Asi mukada tsipiko hamangangi
anonzi mabvumamhosva kuteta kwamunoita nekukumbira nechishwe chinosungwa chekuti isusu mhosva yedu taibvuma tobatisa pfuta kudzinga mhepo dzepakati nekuti nyaya iyi yakatoromberwa iyi. Saka todzinga pfuta tichibatisa pfuta idzi nekuti chinoita mweya uyu ndechekuti ukangoriga wawariga iye munhu iye ndiye akutotumwa kunotora umwe uyu anenge akabatwa nevatongo. Saka kuti mubatise pfuta ndiko kumusvitsa kuti iye anopuya achiuya asikati kada kumusvitsa imi pachenyu musina kusunga chishwe musina kuita anonzi mabvumamhosva munoparara mese. Zvourombwa zvemakona zvezvinhu zvenyandinei nazvo kana kuti sarudza handina kuinga izvozvo. Asi kana yainewa negona riri kuda kuri kuvhara mhepo iyeyo ndiye anoparara kana anodzokerwa pandobatisa mweya uyu pfuta. Ndikaona mondidana kana kuti mondirevedza ndipo ndaakuchida zvamusingakwanise ndaakutorwa nengozi ndakubatana nayo nemi kuna anenge akabata chiro kuti ni mweya ndichafamba nawo ndove nawo kusvika pane pese wakubata ndikaubatisa pfuta wakuchironda pane mapfupa wakuchironda mumusha mawo imi chityo masunungura uyu akubata ichi akubata ichi nekuti kwazvinobva kwazvo ndiko kumweya ikoko munenge mabvuma munenge mosunungura nekuti mupwere iyeye mupwere ari kupfekwa nemhepo iyo watokatoteketerwa zvekuti anogona kutoparara. Mukaona aenda muchiziva kuti vaviri vatatu pamwedzi akuti misha yakusara ari matombo. Saka takudaidzai mukanya batsirei muchisunungure mukanya. Mhosva tinaye mukanya, tinaye mhosva hatisi kuramba asi toda kuti pajeke shuwa here ndiyei munhu atiri kutarisana naye kana kuti hapana zvimwe here zvingatitadzise kana tingazoripe here kairi pakairi hakukwanisike maita basa mukanya. Nekuti chekutanga ndechekuti mweya uyu une wawakatora imakavarairwa musingazivi wakatorwa nawo. Saka kana wakuuya unouya uchitaudza vari mberi atorwa iye ndiye anonotora vamwe. Tibatsirei mukanya ndopada kuti pajeke ipapo mukanya. Saka maona dare rino tadaidza vanhu vakawanda kuti uyai mukanya mutibatsire vanhu vachizvirwira. Hatisi kupokana pane ngozi shuwa takapara mukanya takapara naiba. Toda kuti mutibatsire. Rubatsiro rwangu ndokukuperekedzani kunopa simba kupa rumuko rwemabvumamhosva ekuseredza shungu zvigoposunungure mamuri nevana mugounganidza zvigane hwipwa zvinosimuka iye muridzi wenhau akakanganisirwa kana paenzaniswa ndiye anopfekedzwa. Handiti muri kurevedza kuti paukando hwemashoro mwere iyoyoyo iri kudzimbikana, mwere iyoyo haina utano hwakakwana. Ichokwadi soko. Saka zvakadaroka imimi pamuri kureva napo muri kureva pamwe chete nekuripwa. Vakomana chinonzi musha nechamunenge makaberekera ndechekuti mugadzirisire vana venyu kuti kana maendawo mune mine zvamuchadawo kuvana. Zvino mukanzi mese imajina musoro mayo mapfuro masiya zvigai zvakadai kuda kuti vana venyu dzaapfambi dzambavha. Kune mimi mukanya mukatisiya takadaro mabva mati mimi hamusida kutisunungura muchiona kuti pano wakatsiwa ari kutisunga chinozoitewere nei chirongwa.
handina kureredza asi kuti kureva kwangu handitendere kuti inini zvandiri kutaura chete ndizvo zvaunofanira kunge uchinzwa nazvo zvaunofanira kuita. Ayo yakanaka iso. Asi ndinokureverai zvakwamuri zvadzirejo nafuka kana kudi ndizvozvo kana kuwarira kana pane zvese zvandapanda kana zvandataura zvisirizvo unongorevedza kuti aiwa iri harisi icho iri harisiriyo iyi. Ana nhasi ndatopikisana napo kuti soko shuwa mukasiya mhuri dzimuchidzwa dzakasurama dzakatarisa parufu kana pamatambudziko munenge matisira matambudziko munenge maiteko nai mukanyi munogona kushorambodzana neinodii neinozvimbira chinango chandisundaidza chikonzero kunge tiri pano musazviite sekunge imimi musingazivi hamuzivi nekuti kwamakabva hamukuzivi ichokwadi. anopa tsanangure kuti mukanda pandakatakurwa mwedzi mupfumbamwe mumimba yamai ndakanga ndichiona chakati hakuna muri vanhu vakangozaruka vapa nyika saka nhau iyi inodzorwa kune vekwenyu handiti ini pandati inini handisi kwada kuti nhaka ifambe zvakanaka ndiregedze kunangana nemi wapanzwisisa zvaita noreva upofu asi ndine shura kana kuti chiripita ndinokwanisa kupfekedza mudare iri nokuti dare iri hasi kuda kuti zvatatori parodera guru zvinenge zvaakwamoni tichigone kufamba tiise neuro nekuti mugone kutambanudzirawo yaka makawanda zvidiwa zvishoma izvo unotogona kutoona zvichikunakira Neke mukanya basa ngarifambe nevakavhara mitombo yakaipa nekukanganisa vamwe ndiwo pamunogona kudzwa kuti ngana ari kudzidzikana paari paugaro hwenyu ipapa nekuti ini ndikuparadzanise nhau ida kuti mubatane zvino mukabatirana matemo kana mhondoro youya mukati mezoro renyati haigone kusimuka ishitikira imwe chete inototsaura kuti yaenda divi raigone kuparara. Saka mhesaniso pakati kuti ndikagone kutongedza kwete asi ane chaakaita nechaari kuvhiringa mweya uyu asi kana zviri zvekuti upofu nekusaziva asi anotoziva kuti ndokuteketa nechidai ndakavhara nechidai okoyo pamusoro vasekuru inini ndenge ndichida kukumbira kubvunza kuti kana kuti kutaura chinangwa chatakaunganira chacho chaicho isisu takaunganira nhau yokuti ngozi iri kubuda ichitaura ichi ndakatsipiwa ini ndichifungidzira kuti imimi muchapanda nokuona kwamuri kuita imimi matari muchapanda kuti shuwa yakatsipiwa zvakadai ichifamba zvakadai asi ngozi ndiyo ingozi chaiyo zvafamba zvakadaro akatsipika uyo nokutenderana kwedu kwatakaita akatsipika uyo ngauye apa otsipiniwa hatina kutenderana kuti kana akatsipinira achazondozvionera inguva imwe iri kutoenda iyoyo akaramba kudhara asaka zokuzozvionera anozvionera achizvitamburira rikuko ngaataure kana aripo mutaurei iwe chikomana inga kutambudza umwe wakatsipika iwe takataurira kuti hapana anobatirana matemo baba kana pana muripo aridapo kutsipiniwa ipapo achabhadhara hatina kumboita zvomatemo baba saka imimi musatoite kuwaimbwa makaviga mupini ba taurai zvamukupuwazvo ndobva taziva kuti sekuru apa wati ronderedzera zvakanaka zvati kutsvaka mutsipiniwa motsipinura munhu wenyu otanga kuita zvaari kuita kana achitipandira totanga kufamba mberi kutsipikinura vandikuita mweya wavo atichaubatisa futi iri ndati pandikutsikinura handitika kana paine ani zvaakaita ngaataura zvandakuita ndakutsipikinura mweya uyu mwena akabate zvari kurova ndo zvandataura saka ndoteva kuti pamwe manzi kutore marudzi dzinosiyana asi ndo mataura aiwa tapanzwa shuwa tapanzwa mukaka akajeka asi handiti inini rakaipa ndazvinza semumachinda kanoreva yoti ndodai mwantaura nepakimwe pako ipo panzi kuparamba nekuti ndikufamba wataura zvinhu zvandarayogo pandaura naitawo kutaura kushonga ane mubvunzo wacho
inini ndiri pakuti matinda uya kuti ndigadzire ngozi yakashuphika moona kuti muchagadzirisa kuti zvavadzokere zvavagadzirisa asi tangati kune chichero chekuti kana uchitakura mumunda hongu kutakura masora kogwenzira sesa kana kuti rakaiakaita zvikuvhunga chikafu hatichemiwo here iwe wakanangana nekutakura masora ngozi yacho yatobata yega kudaro kutaura kuti vatsipenure zokuzoti mangwana achazozvionerazo nozana kuti hazvigoneri aizvaita kuti munhu kwete kuti anozozviona kumberi ba miyai wake Omega, katipereke mvundu atinenge tichifanira kuti unoshanda kuti zvatakagarira panapa zvifambe katipereke nhoredza sekukura kuripo nekutaura kwakaitwa kuchabudisa chikwadi pamusoro pokuripo nekuti hakuna anobvuma saka handishandisa nguva yangu ini ndataura kuti hapana nechezvoti ndakasitika unoreurwa handapiti ndakutanga kuita tai makasununguka mukanya vanhu vari kuzvinzwa here kuti hazvinzwa akakuhana msahwale zvenye changamiri ari kuzvinzwira nahwaleba nyika iri kuzviona sazvinoita pamusoro kana wataura panofanira kuita mumwe munhu wochitaura zvinoita kuti vanhu vese vari pano vaite vanzwe mumwe anoposiwa na mudambudziko rekuti matinda ataura aya ataura zvinhu zvandataura zvinaba zvandareva ataura kuti handisati ndaita inini ndatotanga kuti saka zadzisana munzwe wondipa mibvunzo kana kune munhu wese wese zvaaripa pachitomira achibudisa mubvunzo wake kuti kutoda ndakaumirira ndichimutenga inoita zvandinofanira kuita pane pamwe pamataurirwa imweni mukanzi inini mundifambe nenyaya yekuti hamutoshanda izvi zvireruke panoda mabvuma mhosva kunzira kuti mabvuma mhosva acho anenge akamira sei ndokuti nyaya yacho itange kufambwa nechienda mberi imimi semuripo imimi munofanira kutibatsira kuti tizwisise sevanhu vamagara munavo nokuti kubata kwedu kumabatira munoita imimi zvakasiyana saka tibatsirei kuita kuti zviri tifambire kana chiredza mabvuma mhosva zvinotaura tsarimba inobva neuye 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 chibva chava chityo chine pfuma inofungwa hapa nenjira kotaurirwa kuti aiwa takatadza hatisisina hondo ari ratana ndiko kusunungurisa kuti aiwa ungagone uchituma vamwe vanhu wakawanda iwewe hatisiri kunzwa muromo wako nerurimi rwachitaura chitaiziva rudzi kana kutaura kwaunoita rudzi rekwani rudzi rwekwako kana vachinopanzwa nevanhu patinobatisa pfuta kutipe mweya wesimba kana wakuye wakupfeka asi kana ndakupa simba kana paine ane chaina chine chaakabata chiro anyange chakakura sei chinenge chakutongodzwa chidonedza munhu dare iri harisi hariperere pano tine zvatikuita izvi zviroda kuperekedzwa kuti ugosvika pakupa uritwa saka zvatichaita maguma mhosva zvaanoshanda kuti auya aonewo zana mokwanisa kupfumbatidza kuti tapamwe yasimba unotaura kuti ndoda zvakati ndendei muperekedze makadai fambai makadai munodai ipapo machinda atachikombera kuti batsiro panonzi maguma mhosva apo mutibatsire munyatsotsanangurira vanhu vanyatsoziva mweya kuti ungosvika pamwe namukadzi uri kunopfeka uchitone dare kuti ndoda mukadzi nei neuripfiri saka wati ndabatira kare ndakuda pfuma yangu saka kana wasvika kudai hatisina tasimudza maoko
hatisisina nagwenzi kana fungaizi yatingaita nokuti fungaidzo iyoyo mata mai acho vaperekedza ndiwo waipere kumubata kana tetewo makagutikana here kuipira kana nepfungwa dzakuona kuti tatasura pamusoro aya pamusoro pane munhu angada kuti sekuru akataura umwe munhu oturikira vanhu vese ozvinzwa ndo zvandinoda kutaura chete wandoturikira ndini taurai zvirombo zvaanomukanya zvipiri aiwa takumatare ndonyararai ndizimukona kangotsvuku vaende kumashure kwevanhu haika wakapfeka nguo tsvuku ngaito kumashure kwevanhu ndaapa basa manje wakapfeka nguo tsvuku wese eradzoenda kumashure enda kutukwana vano kumashure shure kwevanhu iyo mawara inoita here pabasa redu zvikuru vana vatitaunza hanzi hakuna mumwe munhu achabvumidzwa kutaura kusvika tapedza zvatinoda kuita panapa kana ini ndisi kunzwika mataura kuti handisi kunzwika aiwai oto mukati asi mese vese vakapfeka nguwani ngavabvise vanhu vese vakapfeka heti wese hanzi bvisa heti dzenyu heti tsvuku iyo heti tsvuku iyo heti tsvuku iyo uzingavagare pasi kusiri kwavatorina munhu wese ngaagare pasi kusiya kwavatore nhau chete zvakasungwa nanotorera madhuku ese ngowani yese ngaidzese hanzibhisai hanzibhisai uku kuri kunzibhisai uku ndizozoba tingaya nazo makutobuda hanzibhisai madhuku ana mai bisai chete bisai madhuku vanhu vamwari unoteera zvinenge zvauya zvamauya musika uyu hapano mototeera izvo ndizvozvo vachikuda kakupisa anoziva kuti ane zvaakaita chepo chindati toropa ndakudaidza kuya ndoda kuti endai pamusoro hanzi tiri kuwirirana here ndare pano vana nemagunde kune ari tiri kuwirirana sekuru here kutamire mhosva makapara kubvuma here mhosva yatinayo chokwadi wasekuru mose mukwanisa kuzoripa here kana kuti muchazorasirana tinoda kuripa zokwanisa kuzoripa here kana tichazorasiranatada kuti tiripe unokuda kuripa iye mwene akanangwa nevekwenga wepa munhu ari kunzi ari kupomerwa munyaya yatakagarira pano hanzi ngauye pano
iya yakwidza makata ari kupomerwa kuti ndiye akaurawa. Mamona asvika, mhepo iya yabata. Zvakuchitika ndozvikurukuru, asi nekuda kwenguva dzedu kamuri yeZimbabwe, regai nhasi uno timbomirira pano. Tosangana muzora mangwana tichikupai zvinotevera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe, musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,